before in that one, I think the chi garande come town. No. Nagam painda kune wangu masibabaso. Mingwa chuku. Avati. You end up on Ucharuara singate. Ucharuara, Uchiroza nipa west pesa, papa blood, a suspect of Shichi Batana, they so. And that sickness I used to pay a budget. Ucharuza a foot name store, almost singer to invite him. Of one nipa, Namotu, no guess. So the same thing, Yavakata or that's the same thing should be taken right now. Like in the end of my periods. And then day one, never once was engaged. And then day two, Raj. Then I put that chinga chinyama, so she flesh, flesh. Chango, the chango too. So I patch up the baby in the cartoon for Pera Simba. So in that no chicha, that no chinja pet. Then the two children she told everybody. So Sandra Fundook. And then then I touched her photo. Then that is a bunino. Then I think the computer chimney, Monday that is Rococo. This thing chanda Buddha. As soon as I saw Chi Chojo, I check it out a flesh, flesh church. And then Coco, I mean, Coco has directed me, but I'm sure I'm going to get a photo of his own thing. So, this book here. Hear me, yes. Uzungu vaniri kureva. Uni mwana wakanengo. Anorapa zvinhu mari. Kanengo. Oyorapa vana Kanengo arapa vana Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana Yemi. Tawe ni mwana uyu zvakamira zvino. Ya, mwana uyu ndamuzvira ndaruona. Tuda kumubatsira. Chatoda pana apa, tuda kuti tikamubatsira, tuda kuti munhu eya akamuita izvozvo, unofanira kunge akafanira kuuya futi pana apa. Kana achibatwa nemutemo, kubatwa. Kuti zvinhu zvakaipa zvakaita pamwana. Pane nyaya mbiri, pane rape nesatanism. Nekumusira chirwere kwaakamuita. Was issues. I get a problem with the cigarettes jack and Brazil. A Mago Mago Wadziwa, a word from Sana Saka Akapinzwa. Chichi too, long years after Satanism. Saka Chautum Bazilations. Shall get a business meal? Ajambu Garabanaba for 3 days. Rich form when I was on door. Matacho. Okay. He turned up at Amuzio. Rich 5. Tweet up to Munagami Desu. Too bad. Teacher, a chatter, and I chatter go back to send up. I say, Bowie. No, she would have a woman. But himself, she is in Zimbabwe. Timone, Raja Moon of Tragari, Akus, Wapano, I just want Pupura. Kana mapurisa vachitawo basa ravo kuitawo basa ravo. Ndozviripo. Vakataurei? Ana, isusu mama vakatoita zvokudeedzwa kuchikoro kuti vakazoziva nyaya dzesaidzi. Vakashedzwa chinzi chii? Vakashedzwa chinzi mwana ari kuabhuyuzwa. Taitoita kunge isusu tisu tiri kuabhuyuzwa, like kumba ndoko ari kuabhuyuzwa. Ati vazoenda vakanoudzwa nyaya dzese kunzi ari kuti pane munhu ari kumuteera. I akambo molesta before chichichi ndoshavaitika pavatodzo tsvambiro pese panga pakuzvindwa notsvagwa mai vachoko mama vanga vakuzvisiva vachitofamba vachienda kustodhati vachinobvunza kuti zvapapi but zvinhu zvekuti
we found out through school, not kuti iye akauya ega kuti ndozvikuitika chichichi. Runyere kuperwe zvimwe zvinhu zvatatanzwa isusu. Was through pane pakaenda ku holiday kwe sister ya mama. Ndo ameno akanotaura ne murora. Murora ndiye akazoti, "Nyaya dzataura nani?" Napeshi. Ameno kuti muri kudzizira here. Ndo paakataura zvekuti ini ndiri musatanist. Isusu atinombobvira tazvibelieve. Because takangoti, but But she has never said anything. She has never confided into us. But this is what's going on, find out about him. We find out from people, not from him. Apani zuri chete no paga zenga kutara pada kaso kufunira. Tupeka pata kanya zuri tower atesi. Fada mufunzo tisaka tofone ili, do you want deliverance, do you want help? Mkweso kuku ambo taure through us, tunja tunja find out take. Hear me. Yes. Ujungu waniri kureyo. Uni mwana waganingu. Anurapa sini umari Kanengo Oyo rapa vana Kanengo Arapa vana Kanengo Arapa vana Vanurwara nezvirwiri zvakasiyana siyana Pahana Yemi Varana Pavusi Vandur Waran Epfungwa